Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Ndikasangana nevamwe baba after 3 years. Baba ava ndadanana navo. Ndakadanana navo vasina mukadzi. Ndokubva ndadanana navo kwenguva yakareba. Ndakadanana navo kwe5 years. Saka murume wangu aingova munhu ainetsa. Achiuya achindishungurudza. Achinditevera ndinogara kuno kuZimbabwe. Achinditevera pandinogara achindishungurudza. Achindiita zvandinoda. Saka baba avo vakangoshinga vari murelationship neni. Ndakabva ndabara matwinzi navo, vana vaviri, vana vasikana nemukomana. Ndabara matwinzi navo, baba ava vakazonyenga umwe munhu. Munhu uyo wavakanyenga anoshandawo basa kuhurumende saiwo. Saka hazvichanzwisisiki zvavari kuita. Tofunga mukadzi uyu pane paakafamba kana waitawo zvimwewo. Chero tikarara usiku kunogona kungoedza vauya kumba kwangu. Kana kuti tikamuka tinenge chingoti I miss you, I miss you. Kana tava tese mafeelings anovaperera. Chimwe futi chiri kukonzera kana rudo rwacho rwadzakira. Motikari yavakatenga gore rapera, ivo vari kutodhiraivha yemukadzi uya, mukadzi uya ari kudhiraivha yavo nyowani, iri kutodhiraivhwa nevana vake. Zvinova zviri kundirwadza mukoma. Ndanga ndichikumbirawo vaya vandakambonzwa vachiisa vachiti kune munhu wavakaenda akaita go back to sender. Vandibatsirewo, uye nasamaita vandibatsirewo, muvapewo namba dzangu vakwanise kupinda neni paWhatsApp. Vandibatsirewo, ndatambura. Handingaiti zvimwe imba ndobva ndapata. Baba avo vakanga vachifunga zvokunoroora, havachatodi kuroora, havachatombutauri nezvavo. Mukadzi uyu vakatoenda naye kumusha kwavo, vakutogara vari kumba kwake, kuhama dzake vachiona vese. Saka zvinhu zvinondirwadza mukomanashi. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti ndibatsirwe. Kana paine anozivawo mushonga, kana kuti anozivawo munhu wese, vaya vakamboti ivo mai vavo vakaitwa go back to sender. Ndanga ndichikumbirawo ndibatsire. Ndinokwanisa kungotaurira nevanhu vacho wherever they are, ndokwanisa kuenda nekuti zvakutondishungurudza. Handicharari hope. Baba ava kana mari mapira vaindiita zvasiyana. Zvese zvavaindiitira zvichaitwa vakungogara vane mukadzi iyeye. Kana vane mudzimai yefoni haitombobatwi, havadi ndivafonera, havadi ndivaite sei, vanotomurespecta. But inini kana vanini kwangu vanotouya nekubirira. Zvandinetsa mukomanashi. Ndanga ndichikumbirawo kana paine anebatsiro ndikwanise kugadzira murume uyu, akwanise kundiroorawo, nekuti zvingaa achisekeso murume wangu akandiitira mashura. Ndagara naye 20 years. Akandiudza kuti handimbofi ndakaroorwa. Saka iye ane mukadzi wake nevana vake 4. Saka inini zvinhu zvakutondishungurudza ndopata here. Handinawo vabereki. Baba vangu handivazivi, handina kwekuenda. Ndiri kungotambura nevana vangu ndiri muno mukati menyika yeZimbabwe pandinogara ipapo. Saka ndandichikumbirawo kuti dei pawana anondibatsira ndikwanise kugadzirwawo musha uyu. Ndatenda mukomanashi. Asi chandandichikumbira, musazonditumira voice note yangu, nokuti vazhinji vachandiziva. Musabudisawo pachena identity yangu. Musanditaura zita rangu. Mundiite haidhi. Ndatenda mukomanashi. Mwari akuropafadzei. Ndakambotumira voice note asi hamusati maitumira maererano nemwana wangu akatorwa nababa vake asingadi kana kundiona. Mwana uyu ane 17 years. Saka ndandichikumbirawo mundibatsire mukomanashi. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ndanga ndichikumbira vedare kuti kana muchida kuisa mavoice notes enyu, zamai kuisa mavoice notes muri panzvimbo panenge paine runyararo, kuitira kuti tinge tichinzwa kuti munenge muchida kuti kudii. Regai ndibva ndaplaya voice note randakatumidzirwa nevamwe mukoma vane confession yavo. Mukomanashi madiko, ndinokumbira kuti musazoshandise voice record yangu. Ndoda kungotaura zvandakaita mugore ra2015. Pane nguva yandaimboita research paFacebook. Panguva iyoyo pandaita research
ndakambowana nhamba dzakange dzina +1 handisiti pamwe ndingati ndedzekugana kana ndedzekupi. Ndakajoina Satanism. Saka kujoina kwandakaita ndakanzi nditore mufananidzo wangu ndisina kupfeka, then ndazopedza kutora mufananidzo wangu usina kupfeka ndobva ndacheka. Ndacheka paruoko ndobva ndanyora chipiyaniso paforehead yangu ndobva ndatumira foto iroro ndobva ndaita sekudaro. Pandakapedza kuita sekudaro ndakabva ndatumirwa prayer, asi prayer yacho handikwanisa kuti ndinamati izvezvi ndizvitaure, and then ndobva ndazopiwa certificate randakapiwa ipapo. Asi kupiwa kwandakaita certificate riya ndakanyorerwa, ndakangoona certificate riya richinzi rinopera muna 2032. Saka kupera kwaro ndozvinhu zvakundityisa kuti it's like kupera kwecertificate iroro maybe ndokuparara kweupenyu hwangu. Ndobva vanhu vaya ndangozongobloka nhamba dzavo ndikasiya zvakadaro. Zvikambotiwo remei pazvakarema ndikambozosangana neumwe wekuZimbabwe ainzi iye akandibhadharisa 600 zvikanzi ndichazouya initiating achazonondipinza muchikwata chavo. Ndezveshuwa munhu iyeye akanga achitori musatanist aitobva kuZimbabwe. Gurupu racho ndakarowanawo zvekare paFacebook. Ndakabhadhara mari dzangu dziya, ndabhadhara ndakangozonza ndichirohwa nehana, kanzwa mwoyo wangu uchiramba kuti ndizviite. Ndopakazongondisira message from nowhere akati hausi serious, chisiyana neni, ndokumusiya kwandakaita. Asi chinondishamisa ndechekuti pane nguva imweyo ndakambozorwara zvasingatomboiti. Asi kurwara kwandaita manje ndakange ndiri mutano ndichifamba, asi chainyanyondirwadza strike ndairwadziwa nemusoro. Ndoda kuti musoro wangu pane nguva yandakamboita maronda mumusoro. Maronda iwayo handizivi kuti akabva neipi. Ine ndakarwara kunokwana makore angoti kana 2 years chaidzo dzakagona kukwana musoro wangu uchingobuda maronda. Asi kuti ndiende kuchipatara ndaikwanisa kuti ndiende kuchipatara, asi akangozopera ega. Saka kune zvakuita kuti nditi nditumire nhau iyi ndiitaure. Yanhau yekuti pacertificate riya randakapiwa nevanhu vaya vekutanga riya rakanzi 2032 ndoparinopera. Kujoina kwandakaita ndokwazvinoperera ipapo. Ende zveshuwa pandakajoina handingambo ndakatenga mota, asi pane nguva yekuti mari ndakambobata mari yakawanda. Asi chinondishamisa chekuti mukubata mari yacho yakawanda kwaingova kumwa doro, kungofara chete pasina zvimwe zvandinoita zvinoonekera, kungoraramawo upenyu huri nani. Asi ndinotaura kuti izvozvo zvandakaita ndinokumbira kuti Mwari vagere kumusoro kwavagere, vandiregererewo pane zvandakaita, vandiregererewo Mwari, zvinhu zvangu zvifambewo zvakanaka. Ndoda kuti mazuva ano upenyu hwangu hwada kuti huomei, saka ndichazive kuti zvinhu zvandakambobata here kana kuti kungoomako kweupenyu. Saka ipapo ndinokumbira kuti Mwari vandiregererewo, ndokumira kwakaitawo nyaya yangu. Unopostawo kuitira kuti ndionewo kumacomment section kuti vanhu vanoti kudii, uye zvekarewo pamwe ndichaonawo vanhu vachakwanisa kundibatsirawo ipapo. Asi chandonyanyokumbira zvikurusa, ndinokumbira kuti vanhu vangondiitirawo maprayers kundinamatirawo kuti mweya wakadaro usambozobate muropa rangu zvekare. Mwariwo vandiregererewo pane zvandakaita, nekuti ndakatarisira Mwari pasi ndichifunga kuti Mwari pamwe awandibatsira, asi nanhasi ndichiri kurarama. Hapana pandakambozomborara nenzara. Saka ipapo ndinoda kuti Mwariwo vandiregererewo pane zvitadzo zvangu zvandakavatadzira izvi. Vedare ndo voice note randatumidzirwa namukoma vedu. Apologies nekuda kwekuti voice note ravo ranga rakazara ruzha, hoping kuti tanzwisisawo, tanzwa confession yavo. Let us talk about the issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Mukasei mukasei ana baba ana amai ana mbuya vakomana nevasikana, ndikuchingamidza zvekare mangwanani ano tichipa rukudzo nekuremekedzo kana mukoma Nashi, mukokeri wechirongwa chedu, vatiri kutiitira zvakanaka. Pwere zhinji ndiri kunzwa dziri kufara, dziri kudakara, vamwe vari kuyambutswawo
kuburikidza nekubata kwatinenge tichiita. Ndinoda kutanga nekutsimbirira tisati tatanga nekubatsirana. Rega nditange nekutsimbirira. Zvizhinji kana uchiuya kuna Sekuru Tembo, ndinozviziva tinouya nemadzidzo akasiyana, vamwe varwadziwa, vamwe vadii, vamwe vachichema. Asi padare raSekuru Tembo hapatenderwe misodzi. Ndaikumbira kuti upukute musodzi muzukuru, vazukuru vangu, mumanikidzire kudzikama, kuti kana madurura nyaya yenyu kudare raSekuru Tembo ikwanise kutambirwa nevanotambira. Kana vachinge vaitambira musisikidzwa musvike panzvimbo. Muchaona pane vamwe vandinoita kunge ndinorasira dare, kana kuti ndinovati iro ndomira kuriita. Ndinenge ndadzidziswa hana yako, panenge pane shungu dzakanyanya-nyanya. Zvino takakugadzirira shungu dzakanyanya-nyanya, dzokonobatwa kunzi ndiwe waroya vanhu, nekuti zvinenge zviri pamwoyo pako hazviite. Dare redu hariziri kuuraya munhu, hariziri kuitira munhu chakaipa, harizi. Tinonyanyotarisira kuti vanhu vakuriswe, vaitirwe zvakanaka, murarame musina matambudziko anokuremerai, muvewo nevanhu vangayemurwe pamunokwidza nekudzika. Ndinotenda vazukuru, ndinofungira kuti ipapo mapanzwa. Chimwe chinhu chandinoda ndechekuti kazhinji kana mukomana wacho vachinge vakupai nhamba, kana makanditi makadii Sekuru Tembo, makaona ndisipo, pamwe pacho ndinokutenderai kuti mufane mangoisa dambudziko renyu neaudio. Mufanoisa dambudziko renyu neaudio. Zvinoita kuti tikasike tese kubatsirana, kuti pandinongouya paplatform ndikangoona maaudio asiyiwa, ndinokwanisa ngoya ndichikubatsirai. Nekuti dzimweni dzenguva ndinenge ndirisiri pane network, kana kuti ndinenge ndiri busy kumushando. Saka wakamirira kuti pachauya Sekuru Tembo online ndopandichavaudza dambudziko rangu. Uchaona kuti mumwe achabatsirwa ipapo, mumwe oita 2 days, mumwe achidii, kana kutoti iwo ndiwo wakatanga kutoti makadii Sekuru Tembo, ozobatsirwa after 3 days. Ndakutsvaga vanhu vandisina kunge ndashanda navo. Saka ndinokurudzira kuti munongoisawo audio yenyu ipapo, mangoti makadii Sekuru Tembo, kubva matoisa audio yenyu, todzidzisana kana tichikwanisa kunge tichibatsirana. Nhau yandiroda kuti ndidzidzise nhasi inhau iri kushungurudza vazukuru vakawanda. Nhau iyi inosanganisira, kune vazhinji vakaitirwa zvakaipa nevatorwa, vamwe vakaitirwa zvakaipa nehama, vamwe nevabereki chaivo kuvabereka. Uchaona kuti mumusha iwewe uchava munhu akasaririra zvakanyanya, ogodiwa futi zvakanyanya nemubereki nekusarira kwako ikoko, zvokuti utoita kunge unoyemedzwa kudai. Makazvicherechedza vanhu ivavo kazhinji ndo vakatakura mhuri yese pamafudzi avo. Muchidimbu ndingangoti ndo vakarombeswa nevabereki vavo kuti vakwanise kuitisa vamwe vese mari, iye achisara zvake asina chinhu. Ndo akaitwa sacrifice nevabereki vake kuti ngatichiita sacrifice uyu kuti vamwe 9 vana vagare zvakanaka. Ndo zvimwe zvezvimwe. Koita vamwe vekuti vabereki vanenge vakatsvaga zvokuti varime, vatyiwe, vodii. Zvinhu zviye zvozodhimanda mukadzi, nekuti inenge yashanduka yaangozi. Kuti kweni muri kungondishandisa mahara, ndiri kukudzivirira, ndiri kukudiko muripo wangu, ndinoda mukadzi. Chonzi chonosarudza iwewe. Chaona kuti muchaita matambudziko ekuti uri kuzonoroorwa zvako, asi wakutoroorwa kepiri. Wakaita munyama imba iyo haigare, inongokasika yaparara. Murume aikuda zvokuti achirumwa nembwa, achirwira iwewe, asiko zvino akukusema kuona sechinhu chisina basa. Zvokuti unoshaya kuti kondatadza papi. Buda kunze kutoenda kubasa wotoona kuti kutochivawo nevamwe varume. Nyaya iripo ndeyekuti ubude mumba imomo ugare usina chinhu, kuitira kuti chikwambo chiwane mukadzi, kana kuti ngozi yawakagadzikwa pavari iwane mukadzi. Vanozviziva sei vanhu ava? Murume aripo hapo, mangwanani unongomuka wakaneta, kushati kondadii. Dzimwe dzenguva unoona nhengo ichita kunge yakashandiswa, wakatoita kunge tingati kuproducer kuya, zvokuita kunge wararwa nemurume. Kana uri murume zvekare unomuka wakatototesa chipfeko chako chemukati, kuita kungati yatingati discharge iya. Zvizhinji izvozvo zvinenge zvakakonzerwa nevakashereketa kuti vaite mari, kana kuti varwirwe hondo dzavo,
vachishandisa isusu. Tingadii? Vazhinji ndinogara ndichidzidzisa, rega ndipadzokorodze uye nditange nepakapusa pacho, pasingade kuti uti ndichatsvaga mari kuti ndinoona sekuru Tembo kana ndinoona sekuru Ningi kana muprofita. Chekutanga dzidzirai imi muri mudzimba, musarambire vadiwa venyu kuita bonde chero nguva yavada. Kana akatodana 10 o'clock mupe, as long uchiziva kuti ndo zviri pandiri. Kana akatodana 3 o'clock mupe, uchaona kuti zvinhu izvo zvinouya murima, hazviwanzoya masikati. Saka iwewe kana uchinge washandiswa munguva yemasikati, usanomhanyira kunogeza, rara wakadaro. Uchaona kuti chikwambo chiyacho ichi chikushandisa, nekuti chinosema, hachidi munhu amborarwa nemumwe, hachidi munhu anomborarwa nemumwe. Kana izvozvo zvega zvisiri izvo, tochikurudzirana kuti toshandisa nigerekeni bote, togadzira muteuro weshonga nyika wandinogara ndichidzidzisa uya. Kana tichinge tagadzira iwoyo, uchaona kuti aiwaka chichataramuka. Takapedza kugadzira bote redu reshonga nyika kana kuti muteuro wedu weshonga nyika, tichazogadzirisirana furatidzo. Tofuratidza munhu chiye chinongouya kuzoita zvachinoda newe, chisingatengewo mabhisiketsi, chisingatengewo ice cream, chisingatenge shuga mumba, chisina anochiona. Kana kuti ungafambe nacho kuenda kumashopu kauchinzi uyu ndiye murume waNhingika uyu, chocho tochifuratidza chotaramukawo pauri. Kana zvazorambisisa, ndopatinenge takuti aiwaka ngachichidzokera kwachakabva chonorwisa iyeyo. Asi hatikurudziri kutanga nekuchidzosera, nekuti pamwe pacho uchaona kuti uchabaya mubereki wako. Shoko rinobva ratoti kudza baba vako namai vako. Hazvina unzi kana vari muroyi, kana kuti kana vari mbavha, kana kuti kana vasingadi. Zvakangonzi kudza ivavo baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Saka hatigoni kuvarwisa tiri vapenyu, Mwari anokanuka. Ndizvo ndingade kukudzidzisai vazukuru. Muswere zvakanaka, komborerwai, farirai chirongwa chenyu, rambai muchingosubscribe. Zvikuru zvatinotsvaga ndezvekuti mupone, zvekuti zvemari zvechii tinonyanyotsvaga kuti mimi mupone mubatsirike. Tirwai zvakanaka vazukuru vangu, chengetai mhuri, dananai mudzimba. Kuremekedzana ndo chinhu chikuru, muitirwe zvakanaka. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.